haleluya. Tinogona kupfuura ipapo kuvaomberera nokuti haana kumbokwaziswawo. Regai tikufarire baba namai nyamhunga muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Chingotiwo zvakanaka kuva pano. Haleluya. It's nice to be here. Regai nditi mangwanani ano vanotaura vanoti dzokororo haina simba muzita raJesu. Haleluya. Regai tingofarira zvakare baba vedu mangwanani ano. Ndingowapa ruremekedzo rokundipa mukana wekuti ndimire pano mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. Pano hapajairike, hapasi pokungomira mukangoona tichimira tichitamba tinonga tichiti zvakaringana. Haleluya. Asi mangwanani ano regai nditende Mwari watipa mukana zvakare wekuti tisangane mangwanani ano tichimufarira pamwe chete nokumurumbidza muzita raJesu. Haleluya. Zvakare ngatingofarira Mwari wedu atitendera Yesu tauya muzuva ranhasi muzita raJesu. Haleluya. Dzingori nyasha kuva uri muimba yaMwari nguva dzose. Haleluya. Nechikonzero pane vazhinji vaishuwa nguva yakadai, kana kuti pano vatoenda pazororo. Pandanga ndichifamba during the week mwakatoti chechi takavhara. Haleluya. Zvichireva izvo kuti kana akaudza vairi vatatu kutaura kuti vavo vanhu ivavo haana kuuya muzita raJesu. Haleluya. Asi kereke yedu haina kuvharwa. Haleluya. Is 24/7. Haleluya. Takavhura, ngatiuyei kuchechi muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Tingatora hedu nzvimbo dzedu mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. Regai ndigogamuchira dare repamusoro randitendera mangwanani ano zvakare kuti ndimirewo pamberi penyu mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. Tinozivana nemazira netinoita, asi mangwanani ano toda kungotendawo Mwari waita kuti tizivane tine pauno ushumiri muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Regai nditi mangwanani ano ndifariwo muri yekwangu muzita raJesu. Haleluya. Vanonditirawo zvakanaka kuvawo ndiri pano, kumirawo pano. Zvinoreva kuti tiri pamwe chete, tiri kufudzana pamwe chete muzita raJesu. Haleluya. Ndigofarirawo vana vedu vatakapiwa innocence and hallowed muzita raJesu. Haleluya. Regai mangwanani ano ndingoti pouri ipapo chimbosimudza chawakabata muzita raJesu. Haleluya. Ndigoona kuti wakabatei pauri muzita raJesu. Haleluya. Zvichireva izvo kuti zvizhinji zvendiri kuona zviombo zvokurwisana nazvo, kana kuti zviombo chinoita kuti paunonga uri unonga uchifamba nacho muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Zvakanaka izvi kufamba nechombo chakadai muzita raJesu. Nekuda kwokuti tekinoloji yawanda, zvimwe zvacho zvakufamba zviri mukati mwemafoni edu. Haleluya. Haleluya. Handichazivi kuti kurerusa mutwaro here kana kuti kudii. Haleluya. Asi ni mafungira angu kurerutsawo kuti pamwe pacho hauzogoni ungofamba nane, panoda kuti urierenge, panonga pachingoda kuti ungobudisawo kadiki ukwanise kufunda muzita raJesu. Haleluya. Mangwanani ano mangwanani akatinakira, tinoda kuti titaurirane kana kuti tizivisane kuti icho chawakabata mangwanani ano chinogona kukubatsira muzita raJesu. Haleluya. Chawasimudza icho chinogona kukubatsira. Haleluya. Musoro wenyaya wangu ndichafamba nawo pano ndewekuti chawakabata muruoko rwako chinokubatsira. Haleluya. Zvichireva izvo kuti shoko raMwari rouinaro muupenyu hwako rinogona kukubatsira muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Pane zvakawanda zvinogona kubatsira mukati meupenyu hwedu mukurarama, asi chikuru chendoda kukuvimbisa mangwanani ano inyaya yeshoko raMwari muzita raJesu. Haleluya. Ungava nezvizhinji zvinogona kuti zvikubatsire, zvigona kukuvhikira kana kuti zvombo zvakawanda, asi shoko raMwari ndiro rimwe chete gurombo pamusoro pezvinhu zvose muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Tingodai maoko edu kuna Mwari mangwanani ano. Amen. Regai ndikumbira muverengi weshoko mangwanani ano auye azomira neni pano andierengerawo manzwi kana kuti mashoko
anowanikwa kubhuku Exodus 4 pavhesi ya1 up to 3 and then 17 to 20. Then imwe yacho vachazobata kuna madzimambo okutanga pa17 verse 18 verse 10 to 16. Hallelujah. Ndichaverenga shoko raMwari kubva kubhuku yaExodus chapter 4 pavhesi ya1 to 3. Zvino Mozisi akapindura akati, asi tarirai, havanganditendi kana kuteerera inzwi rangu, nokuti vachati, Jehovha haana kuzviratidza kwauri. Jehovha akati kwaari, chinyiko icho chiri muruoko rwako? Akati, itsvimbo. Akati, ikandire pasi. Akaikandira pasi, ikashanduka nyoka. Mozisi akaitiza. Ndichaverenga zvakare pavhesi ya17 to 20. Zvino tora tsvimbo iyi muruoko rwako, ugoita zviratidzo nayo. Zvino Mozisi wakaenda akadzokera kuna Jetro mukarabwa wake, akati kwaari, donditenderai henyu kuenda ndidzokere kuhama dzangu kuIjipita, ndindoona kana vachiri vapenyu. Jetro akati kuna Mozisi, enda hako norugare. Zvino Jehovha akati kuna Mozisi paMidhiani, enda udzokere Ijipita, nokuti vanhu vose vaitsvaka kukuuraya vakafa. Ipapo Mozisi akatora mukadzi wake navana vake vavakomana akavatasvisa pambongoro, akadzokera kunyika yeIjipita. Mozisi akatora tsvimbo yaMwari muruoko rwake. Ndichaverenga kuna 1 Kings chapter 17 pavhesi ya10 to 16. Naizvozvo akasimuka akaenda Zerefati. Wakati asvika pasuo reguta, akaona chirikadzi yakanga igerepo ichiunganidza vutsotso. Akadana akati, nditorerewo mvura shomanene mumukombe ndinwe. Zvino wakati achienda kuzoitora, akamudana akati, dondivigirawo chimedu cheshingwa muruoko rwako. Iye akati, naJehovha wenyu mupenyu, handine chingwa, asi tsama imwe youpfu mudende namafuta mashomanene muchinu. Tarirai, ndakanga ndichiunganidza vutsotso vuviri, ndichiti ndoenda ndichigadzirira ini nomwanakomana wangu tidye tife hedu. Ipapo Eria akati kwaari, usatya hako, enda undoita sezvandataura, asi chimbondiitira ini chingwa chiduku, undirigire icho, ugozviitira iwe nomwanakomana wako pashure. Nokuti zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, upfu huri mudende hahungaperi, namafuta ari muchinu haangashayikwi, kusvikira pazuva Jehovha rashamisa naro mvura panyika. Iye akaenda akandoita sezvakataura Eria. Iye mukadzi naiye Eria neimba yake vakadya mazuva mazhinji. Upfu hwakanga huri mudende hahuna kupera, namafuta akanga ari muchinu haana kushayikwa, sezvakanga zvarebwa naJehovha nomuromo waEria. Zvino pashure paizvozvo mwanakomana womukadzi mwene weimba akarwara. Kurwara kwake kukanyanya kwazvo kusvikira apererwa nomweya. Hallelujah. Tiombere maoko uye nekutenda shoko raerengwa mangwanani ano muzita raJesu. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Pano ndaverengesa nyaya mbiri dzandaverengesa pano. Imwe yacho iri kuna Exodus, imwe yacho ndo yapeisira kuverengwa kuna madzimambo. Hallelujah. Mangwanani ano ndinoda kutaura nenyaya yomumwe mukadzi. Hallelujah. Mumwe murume ainzi Eria, paanga achigara kumashure kwayo, ukadzokera naye kukutanga kwayo kumashure kwayo. Inotaura nemumwe murume anonzi Eria muzita raJesu. Hallelujah. Paanga achigara
pakanga pasvika panguva yokuti zvakanga yechidya kana kuti zvakanga zvichiuya zvakasvika pakuzoshaikwa pana pakupera muzita raJesu. Haleluya. Akazosvika pakuzoti asimuke, iwo Mwari ati simuka uende pane imwe nzvimbo yeZerefati muzita raJesu. Haleluya. Taura rengasala taura pane nyaya mbiri dziripo, asi ini ndiri kudana kutanga yacho muzita raJesu yandari pamusoro wangu kuti chimwe nacho ndicho chinogona kukubatsira muzita raJesu. Haleluya. Ukaierenga ukadzika nayo ukazostandira ku16 kuenda mberi yakutaura innovation yakutaura kwekurapafadzwa kwemwana, kwekufa kwemwana nekuzomuswa kwake nekupura nyasha. Handiko kuna nyaya yangu mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. Nyaya yangu iri panyaya pamukadzi naEliya muzita raJesu. Haleluya. Pakusvika pakusangana uye nekuita ukama pamwechete muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Nyaya yaEliya yanga iri yokuenda kunyika yekuZarefati. Haleluya. Jehovha paanotuma Eliya kuti anosangana nemukadzi, Eliya anogara ipapo kana kuti Elija muzita raJesu. Haleluya. Jehovha ari kutaura kuna Eliya achiti uchangoona zvokudya ipapo muzita raJesu, uchaona zvokubikirwa ipapo. Haleluya. Paari kusangana nemukadzi ari kumutaurira nhoroondo yake, iye mukadzi achiti ini henyu zvamauya pano zvakanaka, asi ini chendinacho pano ndangosarirwa netufu tushomanani natumafuta tushomanani. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Eliya anoti hazvina mhosva, chingondiitira chingwa chidiki zvacho. Haleluya. Zvichireva kuti chingwa chaidiwa changa chiri chidiki, hazvisareva kuti paidiwa madhazeni echingwa. Haleluya. Inguva yeKrisimasi yatatarisana nayo vari kugadziririra kubika, vari kuda kubika madhauzeni nemadhauzeni kuti vaona kudya. Haleluya. Asi muchinda uri pano tiri kutaura nezvake ari kuti ndiri kungoda zvangu chimanu muzita raJesu. Haleluya. Mangwanani ano murandakadzi anogadzira zvaanoudza kuti agadzire muzita raJesu. Haleluya. Apedza anomupa anodya. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Shoko rauya kuna Eliya achitaura kuti utaurire mudzimai kuti zvose zvawandiitira hapana chichazoshaikwa mukati maimba yako. Haleluya. Rufu rwuronza rwandibekera pachingwa chidiki uye nemafuta haazoperi muimba yako muzita raJesu. Haleluya. Mangwanani ano mangwanani ano ndinoda kutaura shoko rokuti icho chauinacho mukati meupenyu hwako chinogona kukubatsira. Chandataura kuti iro shoko romwari ukanga uinaro chikanga chiri chirimbo chako chinokubatsira mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Mukadzi akati inicho ndinacho zvidoko, hazvigoni kuti tingakwanisa kuti tidyidzane nawo, asi anoti itai sezvandataura. Haleluya. Zvichireva kuti pane komandi iripo muzita raJesu. Haleluya. Pane kutenderana kurepo kuti Eliya nemukadzi weZarefati atenderane nezvaainazvo muzita raJesu. Haleluya. Mangwanani ano kwatiri vapenyu, kwatiri vachachi nekereke, isu tinazvo zvatinofanira kuita ane agreement isu, kana kuti ini naMwari kana kuti iwe naMwari mangwanani ano, kuti zvaonazvo zvigone kuwadzirwa kana kuti zvaonazvo zvigone kudzadziswa muzita raJesu. Haleluya. Kana kuti zvishoma zvaonazvo zvirege kuparara kunyange muimba muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Ndinoziva kuti tatarisana neKrisimasi, idzo mari dzetinadzo uye mabhonasi atinayo kunyange ari mashoma, asi iwe vari kutaura naEliya kuti hauzoperi mabhonasi raunaro, harizoperi kana vaita agreement yokuunza inacho kuimba yaMwari mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. Zvatirarava kuti uunza kuimba yaMwari ndio zvichireva kuti unokwanisa kuunza chegumi chako kuimba yaMwari. Ukaiunza nayakatenderana naMwari hauzoperi kunyange muimba yako muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Shoko raMwari rinotaura richiti hatiendi pamberi paMwari tisina chitinacho, zvichireva izvo kuti imwe pati yacho ine yeofaringi muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Mangwanani ano
iwanani tinabasa kuti tiita mangwanani ano. Haleluya. Nokuti tinazo mukati meupenyu hwedu, mukati medzimba dzedu, Mwari anogona kuzvirongedza muzita raJesu. Haleluya. Anogona kuzvirongedza sei? Pane mumwe rutiro wezvikuti Mwari azvirongedza ndotaerengesa kubhuku ramadzimambo kuti izvozvo uinazvo ngazviende pamberi paMwari. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Icho chaakabata izvo zvishoma zvasara muimba yako zvinogona kuisa zvinhu zvakawanda muupenyu hwavo muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Taerengesa futi nyaya taerengesa pano iri kuna Exodus yomumwe murume wazara nomukurumbira muzita raJesu. Haleluya. Iye Mozisi muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Jehovha anotaura naMozisi pataerengesa, anobvunza Mozisi kuti unei muruoko rwako. Haleluya. Mozisi anopindura Mwari anoti ndine tsvimbo. Haleluya. Ukaerenga mamwe mavhazhoni anoti erodzi. Haleluya. Imwe vhazhoni inoti staff. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Asi muimbarani ano tiri kutaura nenyaya yetsvimbo muzita raJesu. Haleluya. Zvichireva izvo kuti pamwe pacho muupenyu hwavo pauri kunamata pane zvimwe zvauri kusangana nazvo conservation naMwari. Mwari pano kubvunza kuti unei kuti ndigone kukuropafadza muzita raJesu. Haleluya. Handizivi mhinduro yako kuti uchataura uchiti kudei kana ngenani ndinoro shoko raMwari muzita raJesu. Haleluya. Pawakatenda kuna Jehovha ukati Jehovha ndinokudai tendai ndinotenda kwamuri mangwanani ano zvichireva izvo kuti pane zvawakaita conservation yokuti ugamuchira kuva munhu waMwari, kuva mwana waMwari muzita raJesu. Haleluya. Pano pataerengesa nyaya Exodus pano pane nyaya yazondinakira. Haleluya. Pataerengesa Jehovha akati kuna Mozisi pavhesi 4 yaari kutaura Jehovha ari kuti iwe Mozisi netsvimbo yako itambanuze. Haleluya. Mozisi ari kutaura commandment yaari kupiwa naMwari. Haleluya. Paari kutambanudza tsvimbo iri kuchinja kuita nyoka. Ndinozviziva kuti ukaona nyoka unoisya. Haleluya. Kana naMozisi chaiwo akatoisya kuti chinhu chaanga akabata asaiziva kuti chinogona kuchinja kuita nyoka. Haleluya. Chinhu chaanga akabata waingoziva kuti itsvimbo mukufunga kwake nemukugara kwake. Haleluya. Asi akazomuchinjira kuita nyoka akatya muzita raJesu. Haleluya. Pakava pomwe akaidzorodza zvakare koidzosera kuita tsvimbo muzita raJesu. Haleluya. Zvichireva izvo kuti Mozisi paanga akufamba anga akungofamba achiseendesa tsvimbo yaakanga yaropafadzwa naMwari muzita raJesu. Haleluya. Mangwanani anosekereke tinei zvetinazvo zvetiri kuti petiri kufamba tine chiratidzo pamberi paMwari zvokuti tiratidza kuvazhinji kana kunzvii kunyika kuti tinazvo zvinoreva kuti munhu waMwari uyo munhu anoenda kuimba yaMwari muzita raJesu. Haleluya. Kana kuti unazvo nechaunobvunzwa kana mumwe munhu kuti unei sendinoziva kuti iwe munhu waMwari zvaanosimudza pamberi pake aziva kuti uri munhu waMwari muzita raJesu. Haleluya. Mozisi anoshandisa tsvimbo yake nguva nenguva. Haleluya. Paanga achinotumwa naMwari Mozisi anga achishandisa tsvimbo yake muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Ukaverenga kuna Exodus zvakare pa7 pa20 Mozisi anorova mvura. Haleluya. Ikaroma muzita Mozisi anorova mvura ikaita ropa. Haleluya. Zvichireva izvo kuti paanga akundotumwa naMwari kwazishandisa tsvimbo vaichinja zvimwe zvinhu. Haleluya. Mangwanani ano ndinavo mangwanani ano kuti unei chiri kuchinja chimwe chinhu into another situation. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Unofanira kuva uine tsvimbo rauinaro. Handizivi kuti unoisa kuruboshwe kana kurudyi asi iwane something that you can use mangwanani ano kuti paunodiwe kushandisa kana kuvhika upenyu hwako unoichi chaunoshandisa mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. Mungava mudzimba
kamwana kananurwara kwadwinhofi mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. Itasa Moses anosimba mangwanani ano anoti kana akaona kuti mwana adziwa mwiri anaona matsimbo yake nokuti akarapafadzwa. Haleluya. mangwanani akanaka endinoti kwaari mangwanani ano unofanira kuva necheuinacho pamwana wako kuti ugone kuwana munana yako unofanira kuva necheuinacho mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. zvaunoshandisa pamberi paMwari kuti uone kuti ruoko rwaMwari rwuri paari, you have to something in your hand muzita raJesu. Haleluya. muzita raJesu. Haleluya. muzita raJesu. Haleluya. icho chauinacho mangwanani ano chaunoda kushandisa iwe mangwanani ano it is enough pamberi paMwari. Haleluya. hapasi kubuwa bwomho, hapasi kubuwa zvizhinji, pari kungobuwa chishoma chauinacho mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. mwamumbo kwadiwaiti wakabatireko muruoko rwako kuti mwana wako angwarire muzita raJesu. Haleluya. muzita raJesu. Haleluya. tive nekutonda pamberi paMwari kuti chauinacho chikava nekuzara nekutonda Mwari anotiitira zvakanaka mangwanani ano uye Mwari anokuitira zvakanaka in your situation. Kana uinacho chauinacho that symbolize kuna Mwari. Mwari anokuropafadza mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. muzita raJesu. Haleluya. rikaronga zvakare kubhuku raExodus rinotaura zvakare kuna Mozisi paakatambanudza tsvimbo yake kudenga. Jehovha akanayisa mvura panyika pakava nechimbura mabwe. Haleluya. muzita raJesu. Haleluya. zvose zvikaparadzwa kuEjipita. Haleluya. yenyaya yatsvimbo. Haleluya. mangwanani ano nyaya yangu zhinji iri panyaya yatsvimbo kuti chauinacho have a stick or have walking with a stick or something chinoratidza kuti any situation unoparadza muzita raJesu. Haleluya. muzita raJesu. Haleluya. tsvimbo yaMozisi yakaparadza mhashu dzakanga dziripo kuEjipita ikaita neizvo zvizhinji zvataarongesa mubhuku rakuna Exodus mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. muzita raJesu. Haleluya. zvakare kuna Exodus 10:13 yacho zvakare inongoramba ichitaura nenyaya yaMozisi. Haleluya. paari kutambanudzazve tsvimbo yake pamusoro peEjipita mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. Jehovha muzita raJesu. Haleluya. akaparadza zvifukudzwa. Haleluya. muzita raJesu. idzo mhashu dzandiri kurova mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. muzita raJesu. Haleluya. muzita raJesu. Haleluya. muzita raJesu. Haleluya. nyaya yatsvimbo inyaya yakaoma kwazvo mangwanani ano yainongosevenzeswa naMozisi. Haleluya. mangwanani ano Mozisi zvakare anoishandisa zvakare mangwanani ano paari kuvhura gungwa rakanga ratsvuka. Haleluya. pakanga pachiteera hondo navaIsraeri. Haleluya. mangwanani ano Mozisi anoishandisa pagungwa kuvhura gungwa uye nekuvhara gungwa muzita raJesu. Haleluya. nyaya zhinji iripo inyaya yekushandisa chauinacho. Haleluya. mangwanani ano isu sekereke vana baba naamai ngativa nechetiinacho kuti kana tadana naJehovha tinacho chatinoti ichi tinacho Mwari chamakandipa kuti ndiimba nacho muzita raJesu. Haleluya. muzita raJesu. Haleluya. muzita raJesu. Haleluya. muzita raJesu. Haleluya. kungava kuimba yaMwari have something to do in the house of the Lord. Haleluya. iwe nechauinacho muimba yaMwari. Haleluya. mune madepartments akawanda, mune zviitwa zvakawanda, but ukaone one of it zvinokuitira zvakanaka muupenyu. Haleluya. kana Jesu akubvunza kuti unei unacho chaunotaura kuti ndinei chandakabata mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. muzita raJesu. Haleluya. madepartment etinawo akawandisa chiwana paunomira paunotaura kuti kana Jehovha yabvunza kuti hainini ndiri kumira zvangu ndiri kudhoko Mwari ari kundiitira zvakanaka. Haleluya. kana Satani chaiye anonzwa dzokunzwa anotiza uye anododora nechikonzero pokuti paukariswa naMwari there is something
ngatihozinehondi muzita rajesu. Haleluya, muzita rajesu. Haleluya, muzita rajesu. Haleluya. Samakristu ngatifamba munzira dzakanaka. Haleluya, tiri nezvombo zvedu mangwanani ano. Haleluya, paunofamba famba nechombo chako, urege kusiya chombo chako muzita rajesu. Haleluya, nekuti pauri kufamba hauzivi chauri kufanyana nacho. Haleluya, muzita rajesu. Haleluya, muzita rajesu. Haleluya, paunofamba pega pega, famba neshoko raMwari, famba nebhaibheri rako, famba nefoni yako ine bhaibheri. Kana isina, famba neshoko raMwari muzita raJesu. Haleluya, ndicho chivhiko chikuru pamberi paMwari chaunogona kuvhika nacho pashoko raMwari, pamiodzo nezvinokuwira muzita raJesu. Haleluya, tiri pano tirapo tine zvizhinji zvatinosangana nazvo, asi nguva yakunamata chaiyo pamwe pacho unoshayiwa. Asi kana uine chombo chouinacho chaunoziva kuti chakaropafadzwa nokubhleswa naMwari, chinogona kukubatsira muzita raJesu. Haleluya, muzita raJesu. Haleluya, tingavimba neshoko raMwari nguva dzose. Haleluya, tigoviga shoko raMwari mumwoyo wedu, rigone kutishandura, rigone kutibatsira, uye rinogona kutirwira petinenge tiri nguva dzose muzita raJesu. Haleluya, muzita raJesu. Haleluya, mangwanani ano chouinacho chiise pamberi paMwari kuti Mwari agone kukuropafadza muzita raJesu. Haleluya, chouinacho chawakabata mangwanani ano ngachivhura masiwo kune zvakavharika muzita raJesu. Haleluya, mumusizam yetiri kupinda ngaiwane kushanduka muupenyu hwako nekuda kwechawakabata muruoko rwako muzita raJesu. Haleluya, muzita raJesu. Haleluya, mangwanani ano you must have something. Mangwanani ano muzita raJesu unofanira kuva nechawakabata mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya, muzita raJesu. Haleluya, muzita raJesu. Haleluya, have something. Hazvimborwadzi kana kuti hazviremi kuva nesomething chauinacho muruoko rwako muzita raJesu. Haleluya, chinogona kukubatsira muupenyu hwako muzita raJesu. Haleluya, mangwanani ano handina manzwi akawandisa endinoda kutaura pamberi penyu, asi makuru andinayo ndokuti have something mangwanani ano muruoko rwako. Haleluya, toda kuti tisvika petinonamata mangwanani ano, patinoenda pamberi paMwari tinoti Mwari chouinacho chawakabata mangwanani ano ngachikuzarurira masiwa muzita raJesu. Haleluya, chawakabata mangwanani ano ngachikuzarurira nzvimbo kumusoro kudenga. Haleluya, muzita raJesu. Haleluya, Mwari anoti kuna Mozisi, wakabatirei? Mozisi anoti ndakabata tsvimbo. Haleluya, zvichireva izvo kuti Mozisi paaifamba tsvimbo yake yakanga yakumubatsira muzita raJesu. Haleluya, tingotingana pamberi paMwari mangwanani ano, chingoti Mwari ndiri kuuya pamberi penyu netsvimbo yangu yandinayo mangwanani ano. Tinamata mangwanani ano kuna Baba wedu vari kudenga. Mangwanani ano Baba wedu, tinova pamberi pechigaro chenyu, tinokutendai Mwari wamasimba ose nokuti muri mutsvene, nokuda kweshoko renyu Mwari rataura pamberi penyu, nokuda kweshoko renyu Mwari rataura pamuri naro mangwanani ano Baba wedu. Mangwanani ano mutsvene, tinokutendai Jehovha nekuti muri Mwari munozarura nzeve dzedu nemeso edu kuti tione zvetinazo muruoko rwedu tsvimbo yedu Mwari, tione zvetinobata pamberi pechigaro chenyu zvinotimirira pamberi penyu mangwanani ano Baba vedu. Mangwanani ano mutsvene, tinokutendai Baba vedu musakereke Mwari. Jehovha, tamumirira netashoko renyu ramadura pakati pano, ngarive nechinovata muratika mukati meupenyu hwedu, ngarive nechinonaka mukati meupenyu hwedu mangwanani ano patiri kufamba Mwari muhoridzo ino Mwari, tione zvatinazvo zvitinobata muruoko rwedu netsvimbo yedu, tione chatakabata mangwanani ano. Tinouya pamberi penyu pechigaro chenyu sekereke Jehovha mangwanani ano Mwari, tinouya netsvimbo yangu, ndinouya neshoko rangu nebato rangu Mwari, tinouya Mwari nebhaibheri yangu pamberi penyu, chombo chamaisa muruoko rwangu mangwanani ano, chombo chamaisa vatiri sosaka vake, shoko renyu Mwari ramadurura mangwanani ano. Baba vangu ndinokutendai mutsvene, ngarive nokubata nokushandura upenyu hwedu mangwanani ano Baba vedu. Mangwanani ano ngarive
ngavutidzikinure Mwari mune zvatakasungwa, ngavutidzikinure Mwari mune zvatakatapurirwa mangwanani ano Baba, mangwanani ano Mutsvene, nekuda kweshoko renyu Mwari, nekuda kweshoko renyu Jehovha, nekuda kwechatakabata muupenyu mangwanani ano Baba vedu, mangwanani ano Mutsvene Jehovha, munasi samagamuchidza mumwe namumwe mangwanani ano, saari kurema nemi Jehovha, paari kurima nemi mangwanani ano, saari kutarisira pamuri Jehovha, kuti kana mukamubvunza kuti mwana wangu wakabatei, Jehovha panyika wakabatei, Jehovha anokwanisa kupindura mangwanani ano Baba wangu ndinokutendai, tauya Baba mangwanani ano Mutsvene, tauya Jehovha nokuti muri Mwari, Mutsvene Baba vedu, Mutsvene Jehovha, ataura Baba pakati pevana venyu pekereke, kuti Mwari tive nechatakabata muupenyu mangwanani ano Baba vedu, mangwanani ano Mutsvene, mangwanani ano nechatakabata Mwari, chinogona kuburutsa minala mukereke, chinogona kuita minala kuvana venyu, chinogona kuita minala kudzinzara kwenyu, chinogona kuisa minala Mwari kumhuri yekwenu mangwanani ano Baba vedu, mangwanani ano Mutsvene, mangwanani ano Jehovha, mangwanani ano tsanganire zvatakabata Mwari pamberi penyu, zvatakabata Mwari pamberi penyu, zvatakabata mangwanani ano Jesu, zvatakabata mangwanani ano Jesu, ngazvishandura upenyu hwedu Mwari, zvatakabata Mwari mugore rino Jehovha, ngazvishandura muupenyu hwedu, ngazvishandura Mwari mugore rino risati rapera, ngazviwane shanduro Mwari pamuri kutibvunza Jehovha, tiwane mhinduro Mwari nokuti Jehovha zvatakabata Mwari ngazvishandure. Baba vangu ndinokutendai Mutsvene, ndinokutendai Changamire nokuti makatendeka, ndinouya pamberi penyu Jehovha nokuti muri Mutsvene, maita yenyu Baba vedu, maita yenyu Jesu, Mutsvene, tinokutendai Baba vedu nokuti muri Mwari, tinokutendai Jehovha mangwanani ano vanorwara ngaano kushandurwa kuti Mwari, icho chombo chebhaibheri renyu, icho chombo chamakaisa pauoko hwedu, chinogona kuporesa Mwari, chinogona kuporesa vapenyu Mwari mangwanani ano Baba vedu, mangwanani ano Mutsvene, mangwanani ano Jesu, mangwanani ano Baba vedu, mangwanani ano zvamaisa pamoyo yedu Mwari, zvamaisa kukereke yedu Mwari, zvamadurura mangwanani ano ngazviva zvinobatika muupenyu hwedu, ngativa netsvombo Mwari tinofamba nadzo, tive netsvombo Mwari tinotirwira nguva dzose mangwanani ano Baba vedu tinokutendai, mangwanani ano Baba vedu takupai mbiri, simudzirwai Jehovha mangwanani ano, kuvai mbiri Baba nokuti makatendeka, tinokuvongai Mutsvene muzita nemuropa raJesu, we thank you, amen. Muzita raJesu, hallelujah. Muzita raJesu, hallelujah. Muzita raJesu, hallelujah. Have something tinogona kutora hedu nzvimbo dzedu mangwanani ano muzita raJesu, hallelujah. Muzita raJesu, hallelujah. Ngatiwe nechatakabata mukati muupenyu hwedu, hallelujah. Muzita raJesu, hallelujah. Abrahama paanoenda kuita chipiriso, Mwari anoti enda nemwana wako unodisisa, asi panguva yekuisa chipiriso yasvika, zvinhu zvakachinja, hallelujah. Muzita raJesu, hallelujah. Muzita raJesu, hallelujah. Chingowanisa mupenyu muupenyu, hallelujah. Chingowanisa mupenyu chawakabata muzita raJesu, hallelujah.